What type of driving? Uri kudrive seko yo. Uri kudrive seko. Maindiketa kuti sei iwe usikona kwandiri kubva nako ere. Iwe shamari kayo. Kudrive rudziko kuri kude kuri kubondedza mona. Unoindiketa side trip. Utandinongedze. Uri kudrive manje. Kudrive rudzinde. What type of driving? Unodrive unechitambe ere iwe. Iwe unachere. Uri kubva kwini ndiri kubva kwari. Bastard man. Usandituke bazvinzwa. Ukuzinzwa. Hapana zvona mutaura nonsense man. Driver zvakanaka murodi iwo. Driver zvakanaka. Saka uri kudrive chirusi pa. Hapa ndokunopa vhara. Iwe ndoke ndochikudubura chimuchimotikari kuvhara papa vhara. Vhara toni boda vhara pacho. Pavhare pauda vhara pake vhara toni. Vhara. Iwe. Ndochipwanya chimota icho wazvinzwa. Ndochipwanya ichi. Waswere. Iwe mborani. Iwe mborani. Yo mborani futi. Driver zvakanaka bro. Driver zvakanaka. Usina chitambi unoenda kwa VIP. Zvako izvo mani. Autarisi pakona pacho autarisi futi kuti. Pakona pacho usonengeri kuindi haisi kuindiketera kuti ndopfura. Saka unoda ndipinde nekupini papa. Ndokumirira uchibva apa kuti bva pamba pako apa. Watadza here kumira iwe. Iwe watadza kumira nei ndikipinda. Unoziya shamari ka. Wamirawo futi. Sade kuita chii? Hapana shamari unochara. Anditambi neyo bayo. Bastard man. Bastard. Ndozvako izvo. Rodi. Waswere. Stupid man. Ndozvako izvo. Vapo. Disgusting.